tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba zvekare kuti makava nesvondo rakanaka uye zvinhu zvenyu zviri kufambirai zvakanaka. Makorokoto zvekare takatopinda mumwedzi wagunyana. Makorokoto mwedzi wagunyana, Kristu vakatitaurira vakati mwedzi wagunyana mwedzi wekufungisisa shoko raMwari tichiritaura nemiromo yedu. Mwedzi wanyamavhuvhu wanga uri mumwe chete iwoyo, tanga tiri kufungisisa shoko raMwari tichigara pfungwa dzedu dziri pariri. Saka tiri kuenderera mberi nekufungisisa shoko raMwari ikoko. Takataura zvakati wandei pamusoro pekufungisisa shoko raMwari, tikakutaridzai kuti kufungisisa shoko raMwari kunoitwa nenzira ipi yacho. Takataura zvese izvozvo. Haleluya. Saka tiri kuenderera mberi nekufungisisa shoko raMwari ikoko, tichiritaura, chizvipa nguva zuva rimwe nerimwe sezvawangoita mumwedzi wanyamavhuvhu wokutaura shoko raMwari, uchitaura pamusoro peupenyu hwako, uchitaura pamusoro peupenyu hwako, pamusoro pemhuri yako, pamusoro guta rako, nharaunda yako, vavakidzani vako, nyika yako, uchitaura. Kristu vakatitaurira vakati patinenge tichiita saizvozvo tinenge tiri kugadzirisa nokutwasanura zvinhu zvakawanda wanda. Taura shoko iri pamusoro pemhuri yako. Taura kuti vana vako havarwari. Taura kudaro. Usangotaura uchiti vana vangu hameno vakapona gore rino. Vanorega kupona wochema futi woti pane zvandaitwa. Iwe uri wakataura wega wakati vana vangu gore rino handifungi kana vakapona. Wakatotaura wega. Saka chimwe chaakushisa chii kana vozokonawo kupona? Taura kuti vana vangu vanopona. Taura kuti kwose kwavanoenda vanodzoka vari vatano, vari vapenyu, pasina wavo akuvara kana aitwa sei. Havasangani netsaona kwavanoenda, pavanoenda kuchikoro, pavanoenda kumabasa, pavanofamba nzendo, vakachengetedzwa. Havarumwi nenyoka pavanenge vachifudza mombe. Haleluya. Havabiwi pavanenge vachifamba kana vachitamba. Taura kudaro kuti vana vangu vakachengetedzwa naJehovha. Taura pamusoro pavabereki vako, vabereki vangu vakachengetedzwa. Usangotaura uchiti ndonga vachangorwarawo sevamwe. Taura kuti vakasimba, vakagwinya, havarwari. Taura pamusoro pemabasa ako, usati pakaipa, usati madhiri haasi kufaya. Taura kuti zvinhu zviri kufambira zvakanaka, vatengi vari kuuya vachimhanyidzana kumusika wako, vari kurwirana kutenga zvinhu zvako zvaunotengesa. Taura uchidaro. Haleluya. Taura kuti pfungwa dzako dzinoshanda zvakanaka. Taura kudaro. Hazvibhadhariswi. Amen. Hazvibhadhariswi. Taura. Hazvisungisi. Taura. Uye nyange ukati kuda vamwe vangandinzwa vakandiseka, inda pako wega unotaura. Saka hapana chinokonesa. Taura. Uye nyange vakazvinzwa vanogoita sei? Nyange vakaseka vachakubvisa ziso here nokuseka kwavo ikoko? Vari kungoseka iwe ungoita zvako. Vachazongoshamisika ona zvinhu zvako zvichifamba, ndo pavachazonzwisisa kuti wanga uri mugwara pese apa. Haleluya. Takakuverengerai tsamba yekutanga kuna Timoti chitsauko chechina ndima 15. Kwaifungisisa pamusoro pemashoko iwayo, agare ari mupfungwa dzako. Mashoko api? Mashoko aMwari anga ari kunyorera Timoti.
kwai ngaagare ari mupfungwa dzako, nepfungwa dzako ngadzigarewo dziri paari. Ndiko kuti ubudirire muupenyu hwako. Kubudirira kwako uku kunozobuda pachena, kuchionekwa navanhu vose. Saka vangaseka havo nhasi, asi mangwana vachazoona kuti ndiwe uri kutofambirwa nezvinhu. Haleluya! Ndiwe uri kutofambirwa nezvinhu. Zvichangozobuda pachena. Taura. Zvinotozovabetserawo kuona mberi uko kuti inga waireva wani. Zvino kana ukatonyarara havana pavanozogona kuzopepuka mberi uko kuti changa chiri chokwadi, chii chawanga usina kutaura. Taura. Ndokufungisisa nokudzeya shoko raMwari uchiritaura nomuromo wako. Ritaure. Ngavewo mashoko aunotaura. Zvifungisisa musoro mako zvikagara, zvikanyatsowanda musoro mako, shungu dzacho dzikawanda, zvopedzera zvabuda napamuromo uchitaura kudaro. Saka ndoupenyu hwaunofanira kurarama ihwohwo. Zvijaidze kudaro. Zvinotapiwa mikana miviri yokuita chinhu chimwe chete ichocho, yokudzidza chinhu chimwe chete ichocho. Batisisa mukana iwoyu, utaure shoko raMwari. Uchifamba uri wega usange uchingotaura zvisina basa. Taura shoko raMwari. Haleluya! Vamwe wenyu munotofanira kutozofanira kupota muchitapudza nguva yamunoswera muchingoropota navamwe, nongotaura navamwe. Nguva iyo yoita shoma kuti uwane nguva yaunombonozvivharira wega uchitaura, uchizvivharira wega uchitaura. Kwai paunenge uchitaura kudaro, vamfudzi Kristu, unenge uchigadzirisa zvinhu mumuri yako, uchigadzirisa zvinhu. Haleluya! Paunozofamba mupenyu waunozongona zvimwe zvinhu zvangofamba zvakanaka muupenyu hwako, vana vako zvangovaitira zvakanaka, vana vako, vabereki vako, zvichingofamba zvakanaka. Zvimwe zvachona ungasagona kureva kuti zvakaitika pakati, asi unongozoona kuti hausi kutemeswa musoro nezvinhu savamwe. Haleluya! Saka ndo shoko ratakapiwa namfudzi Kristu remwedzi uno. Asi ndoda kuti nditaure zvekare. Tine rimwe shoko tisati taita shumiro yechidyo. Takanga tiri musangano namfudzi Kristu we-Reach Out World, wokusvitsa ruponeso pasi rose. Svitsa ruponeso pasi rose. Mfudzi Kristu vakatidzidzisa zvekare. Vane mashoko akakosha avakatipa. Takati kutumirai mashoko iwaya, asi ndoda kuti tiadzokorore nokuti akakosha. Mashoko akataurwa nemuoni, nemunhu anoona pamweya, nemunhu anotaridzwa naMwari. Vakatitaurira pamusoro pebasa rinofanira kunge riri kuitwa navatsvene iko zvino, kutaura kwatiri kuita. Kwai zvinhu zvashanduka. Nguva yatava yashanduka. Hazvichisiri sezvazvanga zviri kure kare kose uko. Nguva yatava yashanduka. Vatsvene, sangano ravatsvene rine zvimwe zvarava kufanira kukoshesa nokumhanyisa. Kwai chimwe chokutanga chacho, kwai vatsvene vanofanira kunge vari kushingaira kupedzisa basa ravo panyika. Kureva kuti tatarisana zvino nekubvutwa kwavatsvene. Kwai nguva yatava inei ndiyo yokupedzisa basa redu panyika. Haleluya! Handizivi kuti uri kunyatsogona kuona here zviri kutaurwa izvi. Kwai inguva yokupedzisa basa redu panyika. Tichimhanyisa mabasa edu, toita savanhu vaakufanira kupinda parwendo. Munozva zvamunoita kana kuda muri kumba, kana muri pai muchida kuenda parwendo, munoda kupedzisa. Ngatisei tapedzisa, tofanira kupinda parwendo apo tava kupedzisa. Hapachina kuzorora, hapachina kukotoroka. Mangomhanyisa, munozokotoroka kamwe mapedza. Ndo munguva yatava iko zvino yokumhanyisa mabasa iwayo, nokuti tatarisana zvino nokubvutwa kwavatsvene. Vatsvene vava pedo kuzobvutwa. Saka tinofanira kuwanikwa tapedza mabasa edu. Haleluya! Kwai taakuvhara nguva iyi. Kana vatsvene vachinge vazobvutwa, sangano revatsvene richinge razobvutwa, rinenge rapedza basa raro, raenda kosara kuitawo zvimwe zvinhu. Haleluya!
Saka kwai ndo chekutanga chatiri kuita. Zvimwe zvacho zviviri zvinotevera zvinongosungana naichochi. Saka chechipiri chacho kwanzi senzira yekugadzirira kuvhutwa kwevatsvene, tinofanira kunge tiri kutsvaka nzira dzekuti ruponeso rukasire kusvika kunzvimbo dzarusati rwasvika. Tofanira kunge tiri kumhanyisa mabasa edu tichizvibvunza kuti kusati kwasvika ruponeso ndokupiko nai. Kana takuwana takuziva, totsvaka kuti torusvitsa sei. Tingatumira marapsodi here? Toenda here tonoisa zvirongwa zvedu panhepfenuro dzeva-TV, dzeredhiyo dzei? Toita sei? Toenda kunoita mavhuserero here ikoko? Tonovhura masangano edu here ikoko? Takufanira kuita zvinhu izvozvo tichimhanya, tichikasira. Haleluya. Takufanira kutsvaka kuti ruponeso rungakasira sei. Ndosaka tiri pabishi rokuda kusvitsa ruponeso kuvanhu zviuru zvinomwe zvezviuru. Tiri kumhanya kuda kusvitsa ruponeso kuvanhu vese ivavo. Haleluya. Ndosaka tiri kuda kusvitsa rapsodi kumunhu umwe nomumwe, imba imwe neimwe. Hatina watoda kusiya. Unofanira kuona kuti vavakidzani vako vese vawana bhuku rerapsodi. Kana usinaro bhuku racho mumaoko, vatumire panhare saizvozvi. Inda unopiwa nhare dzavo, uvatumire. Haleluya. Usangotsvaka nhare dzavavakidzani vako kana maakuda kuronga kuti maakuda kuronga zvokudzivirira zvokudzinga mbavha munharaunda. Unofanira kutsvaka nhare dzavo nokuti unoda kuvatumira shoko raMwari. Chechitatu kwanzi vatsvene vanofanirawo kunge vari kukokorodza vanhu vaMwari pasi rose. Vabatanidzwe, vanhu vaMwari ava vabatanidzwe pamwe chete naMweya Mutsvene vachiumba muviri wamuponesi. Kwai ndo zvatofanira kunge tiri kuita. Takafanira kusunganidza vatsvene vose. Tibate pamwe chete navo. Kwete kuti tiite sangano rimwe chete, asi kuti tinge tichihyidzana, tichibata pamwe chete, tichimhanyisa chinhu chimwe chete, tichiumba muviri wamuponesi. Ndo zvinhu zvaakufanira kuitika. Ndo munguva yatava ino. Haleluya. Ndo munguva yatava ino. Mazuva edu tiri pano panyika asara mashoma. Kwete kuti tichafa mangwana bodo, asi kuti takuda kuzobvutwa. Tapere kuzobvutwa. Tiende. Nokuti nyika ino ise zvairi yakuguma. Bhaibheri rinotitaurira kuti nyika yakuguma kudaro tichataka tabvutwa. Tabvutwa kudaro. Kosara nyika yosara yotambudzwa nokushungurudzwa zvikuru kumakore manomwe tisipo kudaro. Mushure memakore manomwe aitozodzoka pamwe chete naJesu tichizotonga nyika ino. Jesu vachadzoka pano panyika zvekare, vagomhara pano panyika zvekare, vagotonga nyika ino. Mamwe vakati, zvinoitika here izvozvo? Zvakatomboitika wani. Handiti Jesu vakazvarwa. Vanga vari mwana waMwari, havana kutombozvarwa nomurume. Vakazvarwa nemhandara. Kuuya kwavo ikoko kwaitoshamisa. Hapana anogona kukutsanangura. Asi vaita sezvo vakafa. Vafa kudaro, mushure mazuva matatu vakadzoka. Saka vakatombodzoka. Ndokuchizokwira kudenga vanhu vachiona. Saka hazvifaniri kushamisa kuti vachadzokazve. Haugoni kuti inhema kuti vachadzokazve. Nokuti kudzoka ikoko chinhu chavakatomboita. Hapachisina zvinoshamisa kana zvisingagoni kugamuchirika pamusoro pokudzoka kwaJesu, zvikuru sei kana uri muKristu. Haleluya. Saka ndo patava apa. Ndo zvinhu zvatofanira kukoshesa izvozvo. Haleluya. Regai tinyengetere. Baba, da kutenda nezita raJesu Kristu. Da kutenda inoda kuomwe nomumwe vanonamata naye pazuva ranhasi. Da kutenda nitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Anowanikwa akagadzirira pakubvutwa kwavatsvene muzita raJesu Kristu. Nyengeterera vose vari kunzwa zvakanaka, chidzingira kure marwadzo ese nezita raJesu Kristu. Matenda ese ndoadzinga kubva munyama yavo, ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo. Bvuma kuti waporeswa muzita raJesu Kristu. Amen.
Haleluya. Zvakanaka. Mwari wakuropafadzei. Hatisati tapedza, ndoda kuti mubatane nesu tichange tiri kunamata nokurumbidza Mwari, tichiimbira Mwari. Ndoda kuti mubatane nesu ipapo uye momirira kuti tikuzovhara pamwe chete. Mwari wakuropafadzei. Amen. Zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa mufaro, kundipa rugare, pane zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa rufaro, kundipa rugare, ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi, ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi, rudo rwenyu haruperi, munondikonera nguva dzose, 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 ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi, ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi, ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Oh, hallelujah. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva,
ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.